dai Joy yasara hake kumba kunyowani nevana nekuti rega tisataura zvakawanda. House store yavatipa vati imba yavo ndeye 1.5 uye vachatipa dzimwe news dzereason why vakadzokera kuSouth Africa. Tinokumbira zvakare rutsigiro rwenyu kuThe Confession Lounge. Aiwa, svikai muchazvionera nyaya dziri ikoko. Chasiya link mucomment section mobva mangowana matoveko. So musure mekunge vana vafamba zvakanaka. Anyway, why do we call them vana? Nyati nemudzimai wake vafamba zvakanaka kusvika kuSouth Africa. Vatipa house store, vaita blog ravo nhasi vachitiratidza magariro avakuita. Chimiro chacho hachina kumira mushe. Imba yataisa pekutanga apo ine mudhuri wakanyondeka ndo imba yavari kugara. Estovhu dzacho zvese, guys, it is actually the total opposite of imba yavo yavakavaka kuHarare iyo. Again, the house that they stayed in Mpumalanga was much better. Imba yavo yavakapiwa neBamlo yakanakisa chaizvo. Oshaya kuti ko zvaita sei. Mainyati vati relax guys, we have everything under control. We actually know what we are doing. Tichakupai mangwana muvlog ramangwana kuti why did we come back ku Durban. Vamwe vari kuti fingers crossed you went there to work. Nekuti nyaya yekuzoramba muchipema ka inyaya isinganakidze. Uye nyaya yekuramba muchita clickbaits kana toti chiko mokumbira mari muchititambisa ndo zvatisachatodi zvachose. So nyaya ndiyo vari ku Durban ikoko zvatati chifungira zvauti vachaenda kunzimbe. Ndofunga ndozviri kuitika kana kuti mainyati vazowanawo basa kumasaluni. Tichangomirira tinzo kuti ivo vari kuti cheye. Vanyati cleared the air neziso ravakapa mudzimai wavo. Vati ivo guys vaida kuhetsura asi vakaedza kubata chihetso chacho ndokubva chaita kuti vapedzisire vafinyamba kumeso. Vari kuti pamaedits avakazoita vakabvisa that part kumberi kwairatidza kuti munhu aikutsvaka zvekuhetsura. Imi makazongoona bombastic eye asi mamusingazive kuti munhu angachizvihetsurira zvazvisinei nekuiutreta mudzimai. Amainyati semunhu angamboti zororei mumba mavo vange vachiseka-seka vachiratidza kusununguka vachibvumirana nezvese zvazvichitaugwa nababa aChristian. Manetizens ari kuti dai magona kuti mafidha Christian zvakanaka. Mwana uyu musoro wake unoratidza kuti munhu ane body hombe asi hameno kuti chiko chiri kuitika. Mukomana aratidza kuti atsiurika angatibata-batawo mwana kamuvlogu racho. Ko nyaya dzekutaurirwa idzikaidzi awinyimwa endai munozvionera vlogu racho. Manetizens ari kuti isusu taakutoona umwe muonero pano. Mainyati ukavatarisa ungati havasiriwo mastermind but mai avakamatira buru ndiye tsotsi manje uye ndiye anotova director panyaya dzinenge dzichiitika. Anoziva kuti chii chinowinza engagement. Our own Kubala family. I think these kids are just living their life vachitongoita content. One thing that they have realized is kana vachirarama ka life kekutsanzira ndo content yavo, and that is their niche that people knew them for. Saka vakatoona kuti at least ukadzokera kuSouth Africa unogara mukamba kanenge kangoondongeka muchita senge vari kutambura then you resonate well nevanhu. But ukabva waratidza life yekuratidza kuti waakuwana waakupfuma vanhu vanobva vadzokera kumasure. Imi vanhu ndimi makutopenga. Iye nyati ari kuziva zvaari kuita and ndo zvavari kutoda kutrenda cause anga anyararisa akangofunga strategy inomudzosa mugemo anobva atongoiita. Uye iko zvino muri kutoona yangova Joy nyati. Asi nyaya yehombe ndiyoyo. Dai Joy wakasara hake kumba kunyowa navana vachawana zvinhu zvavakatenga furniture yese yasakadzwa nekuti hakuna munhu anomboita care nechinhu chisiri chake. Muchawana vana bamnini vaakutorara nevasikana vavo pamasofa ipapo. It depends hazvo kana ari yekupiwa masofa aya azvirwadze. We blame vanovapa vacho nekuti havazozivi kuti zvinhu zvinorwadza sei, especially kana watenga hako sofa National Treasury yari 1.6 unotombonzwa moyo kuti nyongo.
Pano vamwe vari kuti maimmigrants ari kudzingwa wani kuSouth Africa, saka ivo vari kudzokera kunoita sei. Pane masentiments akawandisa ari mumastreets, especially maSouth Africans vaiona content yavo pavaona vanhu vachiti taakudzoka kuSouth Africa. The comments are all negative. Vanhu vachiti aiwa, imi munodzoka seiko kuSouth Africa? I thought the last time we were cleaning up, why are you coming back? And number two, why are you actually going kuDurban kwacho ikoko? Pane manetizens kunyanya vekuSouth Africa vari kuti vedu vegaizika dee magona kubata vanhu ava mavakwidza mabhazi vadzokera kuZimbabwe nekuti isusu hatisi kuvada munyika muno. Izvi zvasiya vamwe vari worried zvikuru kuti was it a good idea kudzokera kuDurban dee vaenda chero kuMpumalanga, somewhere where they were used to. Pane kunotanga in a new area iri anti vanhu vekunze. But vamwe vari kuti aiwa guys, ndizvozvo hazvo, nyati family we love you, confuse the enemy until you make it. We will continue supporting you guys and we love you. We applaud your courage to go back. Your life, your rules. Musateerere vanhu vanotitengesai imba. Dzimba no matter how small hadzitengeswe. You are young and you have opportunities to make mistakes and learn to grow. You have done well to get this far at your age. Keep going and above all, stay prayed up. All the best. Pamwe pacho unongoisa zvako maintenance wowana mari every month. Imba haitengeswi guys. At least for their age they have achieved something. Vane pavo chasara izvezvi ifinancial literacy. Kana mari ikazobatika, kumbiraiwo njere kuna Mwari muwane uchenjeri hwekuishandisa, nekuti hazvizodi kuti wakambobata mazimari aya wodzokera pazero. Iyo nyaya yekuti masiya imba kumusha mozorenta imba kuSouth Africa ndozvinokuratidzai kuti pakamboleka financial literacy. Asi yadeuka inenge isachaurereki. What I loved about this whole thing, vataura ivo kuti kuZimbabwe kunhu kunorema kurarama, especially kana usina chaunobata nemaoko chinopinza mari. They actually spoke about getting a skill kuti zvese zvifambe zvakanaka, because kuZimbabwe uko kunoda tumwe businesses. Panoda main hustle rinozikama kuti uyu anoita chakati, then wozoita zonge yonge chamuka inyama. Kukanzi kuri kutengeswa matemba wotomanya kumujere kwekupi kubhinga unouya nematemba. Kukanzi kuri kuitwa zvehove wotomanya unohodha makareu yako uya wotengesa. Whatever it is chinopinza mari chofanira kuitwa, nekuti kumira ne-one hustle paZimbabwe kwakaoma. Zimbabwe inotoda vana Kelsey vanoziva kubira zvibaba mari, inotoda vanhu vakangwara vanogona kungwavha, otherwise unouora nenhamo. Thank you guys for being real. Thank you for actually saying things zvanga zvichabatsira vasara kuSouth Africa vari kuedza kurongedza mabhegi, kuti you need kutohodha twunhu twako, kugadzira jeni dzako dzekuzova rana, kuvhuravhura tumwe business, uchibika kota, uchitengesa machips, uchihodha beans uchitengesa. Ndati kuhodha beans, please take note dzinohodhewa. Regaiti zvimire ipo pano. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe. Vaya vanofara tunyaya pane ma confessions enyu manyai kuchannel mundoona zviriko. Titende.